Madzoka here. Vi majachani. Yes, vi. Tendai uri sei. Maria uri sei. Karo uri sei. Hanzi tadzoka hedu tadzoka. Karo uri sei. Ethe uri sei. Kubishura kuita sei. Yes, yeu. Teresia uri sei. Toko ndeipi uri sei. Hanzi pano pakunakidza. Nhasi panotoda kuti panakidze patsviriridze. Mirai muone nhasi imboshare live. Nhasi toda kumbonakidza pano nhasi. Kana mune mabhishu ose amunoziva. Nhasi tichange tinomada pano. Vachifonawo vachitaura kuti why vakaubhishura. Chii chakazoitika. Kana pane umwewo munhu anenge ane marriage yakewo iri kutomunetsa kusvika pari zvino toda kuti panakidze. Sendadzoka ndombotanga ndakutaurirawo story yangu kuti why ndakazobhishura. Handika maswera sei madla here hanzi hai bishu iti hai retired bishu kwanzi wadla here ndadla honi murume wakanunira kudai ndadla iko zvino ndaane simba iti hai retired bishu manyama iti hai retired bishu manyama ando zvatiri kuda nhasi ndichazokunyora kana ndambotaura nhasi tozotaura kuti vaya vaida kufona mabhishu mamwe vaya vanenge vachidawo kusiyawo chihure vari kuona ndambotaura nyaya kuti zviri kufamba sei. Kuivo vari kundifonera mamised video call ndevapiko zviya zvana ndichambotaura zviya kuti ndichazotadza kudzoka live ndaona ndaandigirira ndaini ezvo vaakufona mamised call ini ndiri palive. Chii chakadaro tiri vangani guys? Let's share live part 2 yauya. Let's share live then totaura part 2 yauya. Hatishare live yedu. Maswera sei, madya here, kuri sei kumativi mana ose enyika, mamboswerawo sei, mabika here, mabikira vana baba here. Hanzi bishu ndeipi yako? Zvemujolo zvonetsa izvi bishu. Mujolo haunetsi ukangogona kuti chihure chako wakavanda madhamu vasingazivi mujolo unonakidza chaiko, asi zvinonetsa papa ndikurambiri. Hanzi hai retired bishu manyama. Yes, ipapo imbomisirawo malove nemalikes uyagona kuti hai bishu manyama, retired bishu manyama. Ndave retired bishu manyama inini, handisisiri bishu retired bishu manyama. Hanzi yes dumebhi. Primrose uri sei? Dumebhi ari right, madla here, madya here. Toda kutaura part 2. Tave vangani taurai kana tava 200 ndotaura part 2 yedu. Toenda part 2 then toenderera mberi nestory. Tava vangani then tisati tataura part 2 ndoda kumbotanga ndaanalyza nyaya iyaya yatambotaura iyaya kumasikati kumazvaro doka mhero dzadziri kumanguva. SIS MELLY varipi dumebhi nenyaya yavo from yesterday. We are waiting for what? Vanhu munoda zvinhu. Hapana nyaya apa. Hapana nyaya. Vanhu munoda nyaya. Hapana nyaya. Mujolo unorwadza. Zvisingaiti mujolo unorwadza zvisingaiti ndozviziva. Right guys. Panyaya ndambotaura iyaya regai timboanalyza then tozoenda why ndakazobhishura nai taanalyza toenda why part 2 yedu. Handika hanzi happy for you dumebhi. So guys, nyaya iyaya ndataura iyaya masikati kuti inini ndaitaura nechinangwa chei. Ndanga ndichitaurira kuti kana pane vamwewo vanonge varimo munyaya vachitawo zvechibhishu ichi. Chibhishu hachirambidzwi kuita. Hanzi varume mugono wepwero ndaasinayo, asi varume ingoitawo aisi chimoko nyama kozvawa kanaka. Andakanaka mazuvano ndine munhu ari kundita yeke saka maspam mapunda akuti achibuda. Mazuvano abawo zvekuti ndikutundigwa zvinodzipa. Hanzi nyaya yako dumebhi yandibata. Sorry zvako, indakatoita move on dear.
sori hako kutaurira nyaya ndisingadi zvangu kutaura nyaya dzakadai pavanhu, but hani munongozivawo kuti dumebhi anouya nenyaya dzake ega. Saka ndechida kutodzidzisawo umwe munhu anenge ari pamatambudziko. Handi unodaro uchirarama uri pamatambudziko usingaziviwo kuti vanhu umwewo patori neumwe munhu akatoraramawo zvinorwadza kudi kukundira iwewe. Saka ndasika ndataura nyaya yangu kuti nyaya yangu inini ndinotogona kuitaura panapa, iwewo ukatoti nhamo yako iri nani. Hanzi maona, ukatoti yako nhamo iri nani, ukatora nhamo yako ukaramba nhamo yadhumebhi, hani maona, ndo zvinosanganwa nevanhu mumatambudziko, ende ndo zviriko zviwanikwa zvatinosangana nazvo. Handi maona, zvinowanikwa. Asi ukangogaya iwe ukangodzidza chete nemwoyo wako kuti ndinokwanisa kuita move on, ndosiyana nezvinhu izvi, unoita move on ende unotorikavha more. Ndikakuudzai kuti ani makaona ndakamboposta picture rangu, vanhu vakawanda mukariona picture rangu ndiri kumasowe, ndiri mukadzi wemunhu, ndiri pamarriage, ende hapana aimbofungira kuti, hapana ini ndasingatombozofungirewo kuti ndichatochinjawo kudai. Otherwise ndotofungira kuti kusiya marriage kwandakaita kwakavawo kumwe kusumudzirwa kwandakaita. Yet ndakaluza zvinhu zvakawanda. Ufunge ndoda kukuudzai guys, ndakaluza zvinhu zvakawanda, ndakabroka, ndakadzokera kuzasi, zvese maorder angu, staff yose zvandaitengesa zvese ndakangosiya. Ndakabuda kumba kwangu ndisina kana anything, kana ndisina kana chinhu. Hani maona, ndobva ndauya kunoku guys, ndakuudzai, ndobva ndauya kunoku kuJohn. Hani vanga vachiti vateerera nyaya yangu masikati. Ndobva ndauya kunoku kuJohn. Ndasvika kuno kuJohn, takutaura nyaya yedu guys, takupinda mupati 2. Takupinda mupati 2. Sheyai tipinde mupati 2. Handi hatipinde mupati 2, tichazodawo vamwe vanozofona vachitaura kuti ari kubhishura kana kuti chii chiri kuitika chaari kudawo, kuti panogona pachitoriwo neumwe munhu pano ari kurarama same situation yakafanana neyako, kana kuti akararama same situation yakafanana neyako, anokwanisa kukukansela ukahila ukaita zviri nani pane zvinhu zvauri kurarama nazvo mukurarama mako. Handiwaona, so kuzvitaura, ukazvitaura ndinoona kuti zvinoita zvinenge zviri nani pane kuti urambe wakangobatirira uchingori nezvinhu zvinenge zvakaomarara mukati memwoyo wako. So tiri panapa, tiri pakati pakuudzana zvakanaka kuti izvi zviri right, izvi zvakaipa. Kana nepandaikanganisawo munofanirawo kutaura kuti newewo dumebhi apa unenge kudi wakakanganisa. Ini kuvapa pano handisi kureva kuti ndongoda kungoti mungonditi yes ndinoita zvakanaka. Yes, ndiri munhu wenyama, ndinotadza, ndinobvuma kuti ndiri munhu wenyama, ndinotadza. Yes, inini ndinobvuma, ndakabhishura ndiri munhu wenyama. Hanzi ucheki part 1 rega ndione part 2. Okay, ucheki. Then part 2 ndapinda muno muJohn. Ndapinda muno muJohn ndofunga ndakaisirwa mari yekuya na sisi vangu, cousin sister yangu, mwana wekwamai vangu. Hamumbomuzivi zvangu. Andisira mari yekuya kuno. Ndakauya ndobva ndasvika tichigara kuBitcong kuno kuRustenburg, kunonzi kuBitcong malocation uko. Ndagara iko kumaBitcong, ndofunga ndakagara 1 week. Apo ndandiri pakuchema, ndichiri kuchema mwana wangu akashaika. Ndakudza kuti mwana wangu ndakabva kuZimbabwe aine 2 weeks ashaika, ndichikwira bhazi ndichiuya kunoko. Ndikasiya matwins ane 1 year 5. Ndakafamba bhazi rose ndichidonha mukaka. Ndayamwisa, ndakatongovarumurira nekutokwira bhazi nekuuya kuno nokutiza. Hani maona, nekurwadziwa ndikati rega ndimbonozorora ndiri somewhere, ndimbonozorora ndiri kure guys. Isai malove nemalikes. Ndobva ndauya kunoku, malove, malikes, mastar guys. Haiwa imboisai mastar nemalove. Ndongokuudzai nyaya yangu, musiri kuda kumboisa malove malikes. Hanzi wakasiya vana nani, right? Ndakasiya vana vane mwana wavatete vangu. Mwana wavatete vangu anogara kuKadoma ndiye wandakasiyira vana. Ndamusiyira vana chikomana nechisikana. Baba vacho vakawa kurwadziwa, ndobva vaenda, ndobva vanotora chikomana. Vatora ini murume wangu anotadza yes, pamwe paanogona ndoda kumupawo mastar ake.
pamwe anogona vana vake handidi kunyepa vana vake anovada guys handidi kunyepa akabva asvika akatora chikomana atora chikomana ndobva aenda nacho ndobva kwasara chisikana ichi ndofunga chakangoti gare chagara ndobva azochitora futi ndobva aendisa vana vakumusha kwavo kumandarweni vese vari 2 ndobva vaenda kumusha kwavo kupi kumandarweni inini vaingondinetsa dzoka vana varwara vana vaita sei ndichingotaura kuti handisi kuzodzoka this time handisi kudzoka wambondishungurudza wakandishungurudza kwakanyanya ndichipeka ndichienda kumba uchindituka uchidi but pari zvino handisi kudzoka bheki ndakabva ndauya ndobva ndasvika ndikagara kuda 1 week ndobva ndawana basa ndakawana basa repacresh ndaiwana 1.5 ani maona guys ndichiwana 1.5 ndofunga ndakashanda gore rese ndichishanda gore ndichengeta mari yangu ndaigara pacresh ndichienda kunoona sisi vangu weekend ndichinovaona ndichidzoka ndichigara muchizarira mangu mcresh chiwana 1.5 yeti yanga yakatowanda kwandiri panguva iyoyo yanga yakawanda panguva iyoyo ndaita yakawanda ndaisungirira ndobva ndatenga zvinhu zvangu December asvika thank you for my stars thank you December asvika Christmas mongoziva kuti kana tichibva kuno apawo ndanga ndatombotsvukirira kana ndatomboti changamuke ganda ranga ratomboti futununu ndatovawo mukadzi kaakuonekera kasemunhu anga ari jonuko anenge achidya achazve nikuuya atanga network iya yatanga guys nikuuya yatanga haasi kuda kundikuudzei nyaya nhasi nikuuya ari kunetsa chaizvo isai malove mastar nemalaiki kana muchinyatsondinzwa nekuti niko ari kunetsa paya ndoda kutaurawo nevanhu vanotaura mucomment section kwete kungoteerera nyaya musingatauri makanyarara mucomment section ndonyarara kai ndofungidzira kuti hamupo paya guys December asvika ndarongedza mabhegi angu ndaenda kumusha paya ndasvika ndakafonda ndofunga ndine shamwari yangu inini iriko kukwekwe uko ndakamufonera ngati ndiri kuuya kupi kumusha nditsvagirewo imba 1 room vamwe vanhu tinorarama nenzira dzakasiyana tiri vangani guys uyai my love my likes kandai guys my love my likes zvese isai nemasta acho ndisirewo masta ndisirei kani guys buda ndichemere guys ndikukumbirawo zvemasta network iri kundinetsa guys chichekuti network inonetsa chii chakadaro nai guys network ida kuti tazisa vanhu kuti vanzwe nyaya chii chakadaro musainde guys techishingirira ndichikuudzai nyaya yacho inenge dzamara ichiita nekufamba kwenguva nanimaona so guys paya ndakanaka akomana kusahura kunoita kuti ndinake ndakanaka imhino chete yakangokura asi kunaka hangu ndakanaka ini imhino yakangokura paya ndaenda kumusha guys ndasvika kumusha ndakabva nemapota angu ndairara pasi mbedha wangu ndansina machira angu ndanga ndinawo mashitsi angu ndanga ndinawo ndandakazvitengera kuno ndasvika paya shamwari yangu ndaenda kumandarweni ndasvika ndikati une shamwari yangu ndindorambonotora vana vangu kupi kumandarweni musha kwemurume wangu ndoda kuti vana vauye ndatosiya ndamudza ndikati kana ndauya ndouya ndizotora maki yangu airega ndimbosiya ndichamboenda kumandarweni kumusha kwemurume wangu ndaenda kumusha kwemurume wangu ndasvika ndakatsvukirirawo mhoti ndandatsvuka ganda riya rekusakara riya ranga rapera mani ndandatsvuka ndakublinga ndichionekerawo semunhu anga akabva pajoni kapa ngati vanonondiguta baba mwana vaya vakambondishainira nedzavaindiita iko zvino ndakuonekera kudai vanonondiguta ndikati ndombonzani koi ndonzisispika ini ndotoya kutodaniwa nemazita paya ndaenda uyu musikana kumandarweni atidanei vanhu atiri vashoma atidanei tiri vangani ngatidanei vanhu vauye pano ndoda kutaura nyaya yangu vanhu vanzwise vanhu vakawanda handidi kutaura nyaya pavanhu vashoma musikana uyu kumandarweni ndakwira bhazi rangu ndakananga kupi kumandarweni ndasvika paya kumandarweni vamwene vangu vabva vafara vauya
Amaboy titambire. Nemamona kehembe kadzi vana vangu. Ndasvika paya. Ndakutochinja vana zvimahembe paya. Amwene vafonera mwana wavo vakati regai ndifonere babatafadzwa ndivaudze kuti mauya kuzotora chi? Mauya kuzotora vana. Ndikati hazvina kuipa, vafonere. Ndobva vafonera babatafadzwa vaya, vafonerwa vauya. Havana kundofunga, havana kutora maminitsi kubva kuHarare. Ndotoshiya kuti kuda vakaita kubhururuka kana vakaita zvekudii. Vasvika babatafadzwa paya, zvikanzi hakuna vana vanoenda. Ndikati hakuna vana vanoenda. Why iwe wati hakuna vana vanoenda? Because indazotora vana vangu, vana havadiki. Saka indofanira kugara nevana vangu. Moziva kuti murume kana akuita ruchengera, murume kana achikuda guys, unongoona maaction aanenge achiita. Apo nandakatsvukirira nandakamonerera zvangu chizambia chikungovhara disguise musoro, ndakarowa kamwe kastaira kangu kaiuya kuno kufront. So ndakablinga marvelous uri sei paya. Zvikanzi hakuna vana vanoenda kuna. Ndikati manje ini vangu vana ndovandiri kuzoenda navo. Ndapinda ndachera mvura yangu, kwacherwa mvura kudhamu yekugeza. Ndachera mvura yangu ndageza vana vangu, ndapfekedza vana vangu hembe, ndapinda mubathroom chichinji house chavo ichocho, ndaakugeza paya. Murume wangu atevera, uyu ateura mvura yangu yandandichigeza akava negumbo. Ndangosiya zvakadaro. Ndikati haidhumepi zviri sei? Ndikati izvi handinei nazvo, ndatopfeka paya. Zvikanzi manje kana zvakadaro iwe kana uchida vana ndakuenda kumapurisa, because ini ndakakuendera kumapurisa wakasiya vana. Ndakaenda kumapurisa wakasiya vana. Vana ava ndakaisa nyaya yacho kuchild line. Vana ava vari mumaoko mangu, saka vari mumaoko mamai vangu. Iwe wakasiya vana vari vadiki, ukasiya vana vachizviitira, ukatiza ukaenda. Ndikati don't worry. Handei kupi? Kumapurisa. Takwekweredzana nemurume wangu taenda kumapurisa. Ndati guys, pano pekuti ndaifanira kuti tikwire mota yake yaanga auya nayo tiende kumapurisa kwainzi kumadziva, akasarudza kuti tifambe netsoka. Amwe varume vane utsinye ihwohwo uchikonzerwa futi neruchengera. Maona asingazivi kuti munhu ari kuita utsinye, ari kuita ruchengera zvese zviri papo. Takafamba 7 km kubva kumaraini kumba kwavo tichienda kupi? Kumapurisa kumadziva. Ndabereka vana vangu, ini mabhegi angu handakusiya. Agodozve inini mabhegi angu handina kusiya. Ndakukurutsa mabhegi, ndabatigwa nevamwe bhudhi vacho rimwe bhegi. Vana vangu ndinawo, tiri kuenda kumapurisa kumadziva, because kumadziva kwakuri kubus stop uku. Tasvika kumapurisa, vasvika baba mwana aenda kumapurisa. Zvikanzi makadii mashefu? Zvikati tiripeni makadiwo. Zvikaenda uya namadhamaya. Mai ava vakatiza vana vachienda kujoni kunohura. Apo enda satombohura. Zvikaisaka vauya kuzotora vana. Hanzi kudharuweni kupi? Kudharuweni kukaziro kumadziva. Zvikanzi hanzi murume akazoroorwa munin'ina wako. Aiwa, vakarambana. Munin'ina wangu akazotozoroorwa neumwe munhu. Maona asi muri kundiwera, hanzi network ndo mawana. Mongoshingirira muripo share network ndo mawana. Munin'ina wangu akatoita umwe mwana wemurume wangu, ndobva varambana, ndabva inini ndobva azoroorwa neumwe munhu. Regai timbotaura pati 2, tichazodzokera tichitaura nyaya yose yekumasure. Timbotaura pati 2, network iri kunetsa. Maona paya kanzi guys, can I have number dzaSIS MELLY? Pane vamwe kazi vaka-advertise business pano naSIS MELLY. I decided to order and she has been telling me story after I send my 3.5. Number dzaSIS MELLY dia, tarisa pa page unodziwana dziripo. Tarisa pa page. Number dzaSIS MELLY dziripo pa page my case. Dziripo ipapa unodziwana dziripo pa page unodziwana number dzaSIS MELLY. Paya anzi makatenga chi paya guys. Manje taenda kumapurisa, mapurisa audziwa zvaudziwa. Mapurisa ndobva ati alright, regai timbonzwawo kuna ambuya. Ndakatsvukirira apo chizambia chandandakasunga ndandatorasha, ndatosara ndakapfeka zvangu shoti randandakapfeka. Maona
ndakapfeka shoti rangu ndatova mushoti zvangu ndakutoonera ndiri mberi kwake ndakutobhidhaira ndatosimba ndatova nekacha I don't care chachatova mandiri kare kare nenyaya yejoni nezvaakambondiita ndandisati ndakuhura guys. Hani maona paya ndobva mapurisa akati ambuya imbotaura nyaya yenyu tinzwe kuti nyaya yenyu iri kufamba sei. Ndavataurira nyaya zvikanzi kwei makahotiza vana mukati handina kutiza vana ndakavasiyira kupi mwana wavatete vangu svikai kwei mimi muri kuti vachireva kuno murume wangu svikai muri kuti vana ava makaita zvechild line tiratidzei tsamba yacho yechild line then kana taona kuti imimi ndimune mvumo yekuchengeta vana ambuya vosiya vana pari zvino isinoti vana vanoenda naamai vana vachiri vadiki so ndochokwadi ndokunzwisisa zvikanzi so toda kuziva kuti imimi ndimune mvumo yekuchengeta vana. Guys ndamboburitswa mumapurisa muya svika mirai tichimirira tsamba handi mati pane munhu anokwanisa kutisendera here anoita mascreenshot hani maona paya mascreenshot aya angauye guys zuva ravira mai mwana mapurisa azondidana akati ambuya sengai vana venyu muindi ndasenga vana vangu svika hapana tsamba ndasenga vana vangu neusiku ndafamba nevana vangu ndakwira ndakwekwe navo vana vangu neusiku guys muharare muya ndakamufamba neusiku ndainda kumba apo manje nyaya yapa kuti manje ndatora vana vana ndakauya negrosari chikafu chirimo zvose grosari ndinayo stove yangu nandakabva nayo mudzimai wanhasi uno ndakabva nayo nandakaenda nayo tichirara zvedu pasi nevana vangu manje ndakugaya kuti right ndobva ndatoti vana ava manje ndatora vana ndichazovararamisa nei ane maona ndozviripo vana vanoramba vachingodya raisi mwoyo wangu wakurwadza umwe mwoyo wombofunga kuti kodai ndakangovasiya vari kumba kwababa vavo otherwise vaingorarama umwe mwoyo ndofunga kuti vana vangu vachiri vadiki gaizi shamwari yangu inini wekunditsvagira imba ndobva ndirivinga umwe musi ndobva uya zvikanzi uye kupi kumba kwangu ndageza zvikanzi unouya nevana ndobva ndaenda nevana ndobva ati vana ava ngavasare pai yes kandikeg vana ava ngavasare varare nevamwe vavo papi muno mudining ndasiya vana shamwari yangu iya ati anditogeza ndageza mai mwana ndapiwa bamshot tererai guys dati muhwe kwakatangira juri ndapiwa bamshot indikati kotoine pikana doro ndandisati ndombomwa ndandichiri munhu kwaye ndapiwa bamshot paya ishamwari yangu iyi zvikanzi handei mai mwana mukaramba makadai vana ava munoita zvikudii navo ndaindini mumastreet ekwekwe panonzi pateachers usiku kawo guys tererai pateachers paya ndamira vasikana vari kurova basa ini musi wekutanga Valeria uri sei musi wekutanga zviri kundiremera ndatoudziwa zvikanzi ukangorega handiri kuona mhenedzi dziri kukudana dziri kuti jaindi uchiignora ndasati ndatombova nechidumbu chandinacho ndine bhodhi yangu yakanaka zvikanzi uri kuignora hameno zvenyu mai mwana inini ndikangoshanda ndikashanda ndoda kuona kuti muchadzokera kumba nei vari kukechiwa vasikana vari kuita mari wanika ini handichiri wanika inini handitoningiriri handina kana mari yekudzokera umwe wangu wakutondiudza kuti ini ndakuda kuenda kumba pazoya client 1 handiti handei masista ndaenda black label rarisati rozikamwa iwe black label rarisati rozikamwa kani black label rarisati rozikamwa paya ndatora client yangu yekutanga ndaenda paya ndakweshiwa guys chakatangira zivi chibhishu ndiri kuinda nenyaya ndokuudzai guys dzikamai ndakweshiwa akaburuke munhu ini hei akomana ndako kweindaigoziveyi ndezvekutanga kaizvi uye atevera asvika akati tiri munhu wani ngaburuke bamunini burukai zvakwana paya aburutswa mukomana uya kudata $15 ndaenda paya akomana dai dhata rikasatserera ndaenda $15 yangu paya kumba ndasvika kumba ndatotenga zvemazai
ndatotenga chingwa chevana vangu vamwa. Du ndakugaya ndikati asi kuchibhishuku kunenge kuri nani. Ndini ndapinda murodhi ndega uye hana kundidana ndapinda murodhi. Ndadzokera futi manheri kwaari ndikati Sweden uri sei? Ndadzokera ari paya ndikati shamwari hatidzokeri kubasa ndauya nevana hatidzoki kubasa svika nhasi uri serious kwete zvakuita nezvo ndikati ndiri serious. Ndadzokera paya vasikana ndamira mustreet ndati musuwo ndakashanda guys ndakashesha moza vanonzi kushesha guys ndakashesha ndatowana $50 ndini uyo dumebhi maiwe mufaro wazara ko ndikati life no balance zvangu zvaita ndaenda kumba moziva kuti bhishu rino rinenge rarara richirodi kana ndasvika kumba ndoswera ndakarara kandakutoti ndasevha kamari kangu pepechua ndasevha kamari kangu $50 ndakushandisa tuma $5 kana dhora kutenga chingwa nezvimwe zvinenge zvichidiwa kapaya mari yangu ndasevha. Mangwana achona ndadzokera ndakashandofunga wiki rose ndashesha ndasiya ndati kune shamwari yangu inini shamwari yangu ndini ndakutoudzira shamwari yangu ndakatochinja kuita senior hanzi kana zvechibhishu zviri muropa izvi hautani kuita senior ndandiri kuZimbabwe kandatoti kune shamwari yangu inini kune nzvimbo yandoziva kuRustenburg kwandoshandira. Shamwari yangu yakati kuRustenburg ndikati kuRustenburg kunomira asikana kuSouth nezvekubhishura kunoku ina handichadi ndakutoenda kunohurira kuSouth ndobhishurira kuSouth. Guys kana ndakatadza munotofarira kutaurawo kuti dumebhi wakatadza musangopesodzere kuti dumebhi gudhu kana kuita sei tiri kutaura tiri kuonesana guys tose tiri pakuonesana pana. Shamwari yangu ndobva yati saka iwe wanga wafunge ndikati ini ndafunga ndakutoenda kuSouth ndakutsvaga musikana webasa ndosiya musikana webasa nevana then ndichidi eleni ndeipi ndichidzoka ndichinodi ndichimboshanda ndishandira vana ndiri kuSouth. Shamwari yangu yakati don't worry enda vana ndakasira musikana webasa ndatotsvaga musikana webasa ndamuwana musikana webasa auya musikana webasa ndatomuwana musikana webasa. Inini kuJoni kwacho kuchibhishura handisati ndakambobhishura kuJoni handi munokuziva zvekubhishura apo ndasati ndatombovawo senior wekubhishura ndakangoita zvekungongwarangwarawo pafesi pangu ndikatoti ndombonzani ndonzi dumebhiwo ini ndakatozvongozvivindisa ndega paya utu ndakwira bhazi ndati kune umwe wangu inini kana ndaona zvinhu zviri right yamabhoyi kwandiri kuinda uku ndichakuridziraiwo kodhi kuti chidi uyai kunoku kunoku kunenge kuri right ndasvikwirira. KG ndeipi uri sei sorry kani privari right KG privari right uri sei paya ndakwira zvangu ndasvika kunoku hani mongoziva kuti kunoku ndaimboshanda ndandina sisi vangu vari kuno ndishanda saka kusvikira kumba kwasisi vangu ndaive nako kuzoti mainini vangu vamwe vaive kunoku kuti ndichiinda manje kumba kwasisi vangu ndakatya ndikati sisi vangu vanondizonditi adzoka kubasa inini ndandisina pfungwa dzekudzokera kupi dzekudzokera kubasa ndandazvivira zvangu kupi kuchibhishu ndakabva ndaenda kuna mainini vangu vamwe mainini vangu so ndaenda kuna mainini vangu ivavo vane ukama nevanina vangu vana vababa vangu handimaona so ndimainini vangu because tori neukama kapane vana vababa vangu paya guys vanditambira mainini vangu ndobva ndavaudza ndikati ndakumboendawo kuIS kunzvimbo yavasikana uko ndozvandazvipira mainini vangu akati wai wadaro ndikati regai ndimbotiraya upenyu hwanaomira musha ndaenda kuIS first day kuJoni kakunoku ndasvika hani munoziva kuti vasikana vekunoku vekuJoni guys vanenge vane rashes tsiye rakareba kudai rashes rinenge rakadai powder inenge yakapendiwa guys powder mene kuti anenge inenge iri how many colors yepowder inenge yakaisiwa bronze rinenge rakanyogwa gogo rinenge rakaita 6 inch yakadai apo vadhumebhi mune shoti ramakabva naro kuZimbabwe riya ramakapiwa nani
navamushamwari ndo ramuinaro shoti roro ramaenda naro ndakabva ndakapfeka dhirezi rangu shoti ndandakarisungirira mukapapa bheki ndasvika ikoko nobva ndapinda nobva ndabvunza ndikati booking zvikanzi booking yako nayo mari ndikati ndobva ndavapa ndobva masecurity ndobva atonditambira ndobva atondiratidza zvikanzi unonotora makondomumo kana wawana mhene yako mhene inoita ipapo time yacho yaita 70 rand wobhadhira 20 rand wotora 50 rand ndeyako. Handi maona guys muripo here chimboti muti changamu sevanhu vari kuudziwa kuti waenda kabhishura imboti tiripo dumebhi muchishare live tiwande sevanhu varipo malikes mumboti mwa masta acho mumbondiisira ndinotaura kanyaya yacho ndine konsafa ndotaura nyaya yacho ndine konsafa yekuti pane vanhu vari kuteerera kwete mukangoti guys ndobva ndafila kuti panenge pasina vanhu iti tiripo bishu manyama retired bishu ndaa retired ndisisiri bishu iti tiripo kwai wandiseka maitafadzwa bhishura iwe wakambochiona pa1 extension apo hani maona munhu anenge achitondiziva anotoziva kuti ndodzi maitafadzwa hani maona handichabhishuri ndatova retired bishu ndakambochiona umwe wangu unoziva kuti ndakambochiona itai tiripo wanzifamba nenyaya nyaya ndoda kutofamba nayo nditi yaka kavara hani maona right master muchikanda malove muchikanda muchidavirira nyaya muchitaura nyaya muchifara mucomment section vanotamba tumadhanzi tamba muchitambirira pakunakidza iwo muchitambirira ndinyatsoziva kuti ndikutaura zvine konfasaka zvine vibe hani maona mondisimbisawo kaasi ndimoziva kuti ndaretired handichabhishurika hani maona mukangonyarara ndobvamara ndonyara semunhu aakuziva mwari ndaamutendi kaini ndaakutya mwari paya ndapinda manje beti papu zviri sei beti uzondigamuchira uzogara neni kana ndau ombondichengetawo 2 months handikutoreri murume ikoko ombondipawo accommodation ndikuya kuengland paya guys ndapinda ka first day yangu iyo kuvasikana vane gogova kana vakatsvukirira hani mawo guys ini ndasvika paya mainyasha muri seiko naimi mainyasha mumhorosei mai murada mai johana muvamhorosa maudze kuti dumebhi avaserobiriti maudze kuti pakwekwapo maitafadzwa vavaserobiriti mazviwa muvaudze akaonekwa pazvivhitivhiti muri kutondiona muri pachivhitivhiti ndaaserobiriti isai masta mainyasha muri pakwekwe papa ndakuzivai paya guys ndapinda manje mubasa mangu muya guys ndagara hanzi I'm waiting for you hanzi ndiri mujozi muri mujozi alright hanzi ka iwewe alright mozondiudza kuti muri mujozi kupi manyasha kuinbox kwangu paya ndasvika ndagara pabhenji ndagara zvangu pabhenji paya kuna madj kakuno kumabhawa ekuno madj iwo mapiano anenge achirohwayaka ini ndakangoti dukuduku ndiri muchikona hanzi lafu yadhumebhi finish inondipedza rega ndimboseka kekupedzisira paya guys madj ari kurohwa manyama kweini ndaimboziva kuti kana mhene ichikuhedha kudai so mutactic kaka kuti ichikuhedha kudai so inenge chireva kuti handi indaingoona varume vakawanda vanongoti achindihedha ndikangoti hamini kuti zvii zviri kuitika hapana chandiri kuziva inongori nekuhedhiwa nemusoro kuti handi hatikwidze masteps kune masteps ukaona mhene ikakuhedha kudai anenge achireva kuti handi ngatikwidze masteps tiinde kunoita business ini ndakangogara handina chandiri kuziva musi wekutanga kwazouyawo umwe musikana andifarira akati iwe ukaona munhu achikudai so ari kureva kuti handi ndikati waitako akataura neni nechirungu akandibvunza akati uri murudzini kandiri mushona ndopa akazotaura neni neshona svikai ukaona mhene ichikudai so iri kureva kuti handi ndikati alright mhene imwe yandidai ndaenda nemhene yangu kumusoro
mene yanakigwa kwe ini ndaimbozvizve chihure chemuno ndaigozviziva mene yandipindurudza masaidhi ose yandoda dog style ndamupa i700 gai yandiri kufira yati inoda chakati ndamupa ya mene yatosvika yatondikururisa hembe dzose mai mwana yakutoita zvose yakutoita zvose zvainoda mai mwana mene yakuda kundibirira guys yakutondibirira because yangatoona kuti iri nenge balance iri ndadzoka paya ndainda neimwe mene yechitu ndadzokera zuva ravira kakashanda kahwaka ka100 kangu ndadzoka mumufaro handina kunyatsofara ndikati ka100 ndofunga ndakaenda uri musi wa24 musi wa25 manje ndikashoti ndadzokera kwaenda igoza kuti 25 vane kumamaini vanodi vanohora ndasvika ndamira paya guys ndingoona mumwasikana vakamira kusaidhi kuma-toilet vari kungodhonza varume vachikwira navo vachita varume vekudhonza ndikati inini handisati ndozvigona zvekui hanzi kuita kupidugura kunge chii guys ndamira paya guys imi guys imi we namo zvainombokuita imi guys ka paya 25 varume vanga vawana mari vemurastenburg ndati guys musu ndakashesha mozavanonzi kushesha shamwari yangu iya yekundidzidzisa uya akanyatsogara neni pasi akandidzidzisa ndofunga musi uyo ndakashanda 1.8 padiki ndaingopinda mutoilet ndichiverenga mari yangu ndikati 1.8 nhasi kati ndikadzokera futi mutoilet ndichiverenga ndandaudzwa mutactic kuti unowedzera mene haifaniri kugarisa futi ipapo unotowedzeresa 1.8 ndaenda kumba ndasvika ndaisa mari yangu mukakwama ndaratidza mainini vangu vaya kuti mari yangu iyi yandashanda 1.8 yangu mangwana ndadzokera ndashesha futi guys ndakudza kuti ini upenyu ndakahuona ndikuudzei guys ndakahutamba guys otherwise kusumudzirwa kwandiri kungoitwawo nevamwe vanhu mwari ndo vakundivhurirawo kuti mwanangu yavangu vayakwe kuti uchizorora wanyotambura iwewe ndikuudzei guys ndakanyanyotambura ini ndashanda guys paya mangwana ndashesha mainini vangu vafonerana nasisi vangu zvika zviripi nin'ina wako akauya kuno but ari kuhura ndaenda kumba kwamainini vangu ndasvika mabhegi angu akarongedzwa akaisiwa pashi pachikona usiku guys kuma10 zvikanzi nanzi gokurwadziwa ndanga ndadzidzisiwa ndakuita kamalubricant kamajeli ndanda kutoziva kuti zvinoshandiswa sei imboisai master guys sai master haiwa good thank you for master wini thank you guys imboisai master shuwa mbondisirawo munhu ari kutaura nyaya inonakidza baby kudai so ine konfafa kudai so motadza kundisirawo master motadza kuwanda ndiri kutaura nyaya ine vibe kai nyaya ine vibe hauzonzwa chimbomira ndimbotanga ndakutsanangurirai ndozokuudzai kuti hauhwi kurwadziwa guys chidhimoni chinongoika panguva iyo chongokuti fe nenge watovaki guys paya thank you dear nemaster thank you guys ndadzingwa namainini vangu usiku ndadzokera ku guest house ndatoziva kuti pane maguest house ndasenga zvimabheki zvangu usiku hanzi mainomsa I see why uchirova unomatedzera malive yo why uchirova okay ndaenda zvangu kuguest house ndasvika ndawana pekurara mangwana makuseni ndatsvaga hangu ndataura nevasikana ngati indoda pekugara ndoita sei nobva tondipa manhamba vasikana ndatova nezvimashamwari zvikaibata munhu uyu unowana pekugara ndawana imba ndabhadhara imba yangu ndatobhadhara rendi yangu paya ndatotenga kachimubhedha kangu kune vakomana vemurodhi vanotengesa ndatoisa kachimubhedha kangu ndatenga kajera kangu kekufuga ndichipidugura jera 1 inda ndichiri nevana kumba uku kanda ndisina kusiya zvinamira musha ndakaona kuti mari ndikangoitambisa yose ko vana vanoita sei ndatumira vana mari ndikati chikafu hani maona ndikati tengai chikafu tenga chikafu ndatenga chikafu ndatumira kupi kuvana vangu ndazodzokera ndashanda futi manje ndakushanda
ndopandakatanga kutenga property guys. Ini ini chero nanhasi ndikadzokera nekuipa kudai nekunyangara kudai ndinoshesha, ndinobata pahombe guys. Nekuipa kudai ndisina lipstick, ndisina kana chicha, ndina thank you Bridget for my star, thank you guys. Nekuipa kudai nekunyangara, so kunyangara ikoko ndinoshesha guys. So guys, ndopandakatanga paya ndakutochinjanisa, ndakuenda kumabhawa kuna na Joburg huku, ndakutopinda kumana vana Rex machaina huku kuna na ndatova musiniya, ndakutochinjanisa guys, ndatova senior, ndinda senior, ndakutotenga property. Ndini here uyu mai mwana, ndakutoblinga mai mwana. Upenyu hwachinja. Ndine rumwe gondo randakamboenda ndikanoshandira Binoni kuRex uko guys, ndakata yellow kutsvuka sepapapa, ndaingogara ndichingori muhotera. Hanimoza kuti kana uri muhotera usingaoni zuva taingori nema kettle majagi chete ekungoti unochingoita kana wafunga kuita tea yako woita tea yako. Hani maona guys. Thank you guys. Thank you guys. Nemaster guys. Nyatsotutirai master. Isai guys master. Mbra munyatso kundisira. Kwai ndakutanga kukuda dumebhi. Shuwa ndideiwo zvangu ndakataura chokwai wakanaka ufunge sisi. Thank you ndakanaka. Thank you zvenyu guys. Muise master guys, ndisirewo. Ngohwana nomusewo master akawanda guys. Kungoti wadzu ka 500 guys. Ndongofenda nemaster. Ndobva ndanyatsovhura hombe kaini. Indovhura hombe manjeni, ndobva ndanyatsoita smile kunyatsosekerera zvekuenda mberi. Guys. Paya guys, paya mudipareni muya kuBinoni kuRex kuhotel ndokwandakaenda guys. Ndatsvukirira guys, ndaiti ndikabuda panze hanzisa foni yako pasilent, ndise pasilent kuWhatsApp here. Zvino kana ndaisa pasilent haizodonhedzere live guys, handizodonhedzere ndichida ndakuda kuti ndise silent guys, handizodonhedzere guys live. Ndaisa pasilent guys. Muri kundinzwa here? Ndaisa pasilent. Muri kundinzwa here guys? Ndaisa pasilent. Muri kundinzwa here? Itai kana muchindinzwa muri kundinzwa. Ndaisa pasilent because muri kupinda magroup akawanda, zvose zvanga zvichipinda zvazvichinyaudza zvichita noise. Makundinzwa here because ndaisa pasilent. Muri kundinzwa here? Kana muchindinzwa itai tiri kukunzwa guys. Muri kundinzwa here? Hanzi nhamo yakaoma. Ndaisaziva kuti wakanaka ende wakanakisa shemu. Mwari vakupe pahombe. Thank you dear. Thank you. Ndinogamuchira. Ndakanaka dear. Nhamo yakaoma umwe wangu. Izvi ndakutongotsvukirira ndiri munomba umu. Ndakutoti ndikasekerera kana neno ndakutozviona kuti futi kuBhishura yaitovewo nhamo ndaite zuva. Inipo paya ndaitotiwo ndichitoitawo ndikutoitawo zvakanaka ndisingazivi kuti nhamo hangu guys inenge yakaoma. Hani maona hanzi ndiri muhospital dai ndaisa master. Hanzi ini ndakatenga master SIS MELLY havatomboti dhangi vangatoite ari panext pangu pamwe nekuti ndiri ghost. Isa master kani dia, isa yambulambo. Ndinoti dhangi kani, isai kani, ndinokuti dhangi kani. Hanzi ndinokuti dhangi kani. Isai kani. Guys, ndakati ndaenda manje kuna na Rex. Ndapinda Rex kuvarungu. Uko kune mastripa. Guys, hanimoza mastripa. Mastripa guys kuna na Rex. Inga ndiri kuno. Remember ndakatanga kuhurira kuno kumaprazi kachihure chekumaprazi. Hanzi chiroro. Chimbomira nyaya yekuti ndirorwe. Nyaya yekuroorwa chimbomira maoda kukonana neni. Handisati ndanyatsopora. Chimbomirai ndichiri nekabundu mbichana karimo. Handisati 3 years 4 years idza. Handisati 4 years. Chimbomirai handisati ndanyatsozorora guys. Ndoda kunyatsozorora. Ndoda kuti Mwari agonyatsokundipa wangu chaiwo akanyatsoveza kuti uyu ndo wako uyu. Mazvinzwa guys. Ndo wandoda kuti ndizonyatsopiwa namari naMwari. Handidi kungowira guys. Handidi kungowira mazvo. Get well soon dear. Pora wazvinzwa uri kunzwei wati uri muchipatara. Get well soon dear. Hanzi God rezimu ndaona munhu
anayo. Hey. As God resume ndaona munhu ana rinaniko God resume paya manje guys ndainda kunana Rex. Kune mastripa akakunana Rex guys. Mastripa vanogeza kudarika kuno ini ndakatangira kakuno kumaprazi. Dauti muzive ndakatangira chihure kumaprazi kuno kuRustenburg. Ndokwa ndakatangira. Ndazoenda manje kumahotera. Kunana Summit uko. Kunana Royal uko. Ndapinda muRex. Ndati imomo guys ndoda kuudzai guys kuti andisi zvangu makeup andisi chiasi ndakatombopindawo panoera panenge pane vana vakageza vane mvura vanohwiririra mazvinzwa guys vanohwiririra kuti unotsoka mutarisa kudai so unomedza mate ruviri rutatu ugobuda pashi ugonotora mvura ugomwa guys ugoti inini ndokechwa here pakadai ndapinda first time yangu ndapinda muRex uyu dumebhi wekumapraza ako aenda kuRex hanzi mbomusiya achaita ndichazororwa ngavambondisiya sure Edward sendai kani master kani Bridget musadaro ingawanda ngoti thank you ndiri kungotendawo wani ndisendereiwo kani master guys musadaro kani guys sendai kani master guys musadaro ingawa ndiri kungoti thank you ndiri kutenda moda kuti nditene uri munamato chaiwo uri munamato here guys paya ndapinda manje muRex muya musi wekutanga ndamira ndofunga ndakangoti ndapinda musi wekutanga ndobva ndawana chimene dzangu 2 kuRex ndobva ndawana munhu wenight une mari hombeka munhu wenight akanditi how much it kuRex ikoko kwakuri ndakanosvika ndobva ndawana kune umwe musikana wandakamboshanda naye kunoko anga ari koko ndo wandakasvika ndichiziva ndikamubvunza kuti zvofambisei ndobva andiudza ndobva ndamusiyira mari yangu yana ndashanda ndikati ndakuinda kunaiti munhu wandiri kuinda naraiti here svika ari right svika akuti mari naiti ndikati handiti 800 svika sharp enda uri kuenda kupi kunaiti ndikati kuDevton svika alright iri bo ndaenda paya 800 ya ndakaenda kunaiti mangwana makuseni ndakati chisikana chichidzoka ini handitani kuchinja kakana ndikasvika panzvimbo guys handitani kuchinja ndakati ndichidzoka kunaiti guys ndakanotenga gogo yandisati ndakambofamba nayo ndapinda ndatenga gogo kuona vamwe vakapfeka negogo ndakanotenga gogo yandisati ndakambofamba nayo ndapinda musaluni ndanorowa hairstyle mbishi guys dai zvichinzi panoratidzwa mapicture ndachida kukuratidzai kuti ndakatomborira guys kutoita musaladi guys ndichiiswa nzara dzakareba tsiye dzakadai so ndakati ndapinda musaluni guys ndaiswa hairstyle manyama guys ndakati pakatangira zvimastaire zvekukata pasaidi izvi ndaitiwa style yekuya ndaiswa tsiye dzakareba ndaiswa nzara ndapfeka gogo yacho ndichi thank you for my start thank you Charlie ndaigona here kufamba nayo gogo zviripi wani nayo gogo yangu mbawa naye anoziva kuti kana usingagoni kufamba negogo unomira nemabhenji ndandakamira nemabhenji inini ndamira paya ndamira paya panhingirikini ndoda kuti asvike 1000 kana asati awanda master kandi veduwei kokubvunza hanzi kudiko tekuudzai kana 1000 share timbowanda mongoziva guys varume vazhinji vamwe vazhinji varume vanokuda nenatural beauty yako yaunenge uinayo ani maona ini ndakanoitwa staira ndapendwa ndainda kune musikana umwe kuti ndisewo maeyebrow ndaisiwa maeyebrow tsiye ndanyogwa ndaita tsiye paya ndapinda mumbawa ndingakechiwe ndingakenani guys musoro wese wezuva dhugu handina kukechiwa apa indakapfeka go ndakapirira nemucheno ndakamira ndakabata nemabhenji vasikana muswere wose ndichitadza kana kufamba negogo ndichita kunge ndichadonha guys kana kukechiwa maimwana ndikati faki chii dhemeti yakadaro mangwana achona ndikati no
ndoenda ndakaita sezvandaita zvandajaira kushanda nazvo. Animuziva guys, ndapfeka chishoti changu, zvimashoti zvangu zviye zvandajaira kushanda nazvo. Musikana ndadzokera mubhawa ndati ndakashesha guys, ndisina kana makeup iyo iyi nezimhino rangu irori zvandinongogara ndisina makeup iyo guys. Ndati guys, ndakatora mari, wakambozvinyarira here kuti unobuda pazhe muhotera kunomira kukona kuti wozvibvunza oga kuti ini vanhu zvavanenge vachanditi ndine mushonga, because ndaingoti ndichidzaka masteps varume vose aingodai achindidana ndichikwira mudenga ndichidzokera. Ndakashanda kurex guys, ndakatenga property yangu ndobva ndaenda kuZimbabwe. Ndanga ndatsvukirira kana ndanga ndava nemari manje ndakuda kunofidzisani murume wangu uya kuZimbabwe manje kuti neganda rechirungu inini ndaane mari dzangu dzechihure, mari ndaiverenga kakabhegi kangu kandichionerega ndakadanomupfidzisa manje azvione kuti inini ndaane mari. Thank you Bridget, thank you. Ndikati ndoda kunomunyadzisa manje, ndoda kunomuratidza kuti ndaane mari. Anowaona ndaenda kuZimbabwe ndakatsvukirira paya guys. Pane pandandasirira ndakukuudzai, pane pandasirira hani ndakuudza kuti vana ndakasiyira musikana webasa ndichitumira mwana wangu mukomana akazorwara. Arwara mwana wangu mukomana ndobva baba vacho vaditora, ndobva kwasara musikana. Hani maona guys, musikana ndiye akasara nemusikana webasa, mukomana ndobva adzokera kupi kuna baba vake. Hani maona nanhasi mukomana yeye handitogara naye, anotondishupa chero ndikamutora kudai. Pane pamwe pangaitewo munhu angandibetsere guys wokuti ndozvifambisewo sei nenyaya yemukomanawo. Ndikangomutora mwana mukomana yeye ndofunga ndikangosvika naye kumba kwangu nhasi 2 or 3 days anototanga kurwara mwana wangu, ndotomudzosera kumba kwavo. Ndikamudzosera kumba kwavo anenge ari right, everything zviri fine, zvese anenge ari right. Ndogara nemwana musikana wangu ari 1, asi matwins vana ivava, but takatovapatsanura. Ndogara nemusikana guys. Ani maona. So pandakaenda kumusha ini ndandine shungu, ndatenga zvihembe manje ndoti ndovigira mukomana ndichida kuti baba mwana vanondionawo futi kuti ndatsvukirira kana kuri kwamakati ndakanaka ndakatsvukirira. Ndaenda kapaya ndakatsvuka ndikutokweva monaki rangu ndikutopoza. Ndamufonera ndeipi uripi svika ndiri kubasa. Ndauya nehembe dzemwana, ndoda kuti mwana ndizodi ndimuonewo ndikupe hembe dzemwana svika alright. Uya kuCoca-Cola paDelta paya muHarare ndasangana naye, baba mwana vandiona anzi mabhishu manyama makatsvukira. Ndakatsvukirira mazuva ano handisi kumira pazuva ndichaiti zviya zvechibhishu. Ndava bhishu nani retired bhishu semunhu adaenda kuEngland. So handichabhishuri, no more bhishuring. Haya kubhishura kuya kudzikisirwa paya. Ini mukadzi akasvika seni gindagoriya rakaita seni ndonomira murodhi. Handisi kusvora, asi chakandirasa ichi handisi kusvora, ndiri kungotaurawo zvangu. Paya ndasvika kupi kuZimbabwe guys. Baba mwana ndavaona guys, vandiona baba mwana. Anomoziva kuti kana akangoona kuti wave une kachenji kauinako anenge achingokuita zvimwe zvinhu zveruchengera achikutuka. Zvikanzi mwana ari kumusha, ndikati no problem, toenda kupi kumusha. Paya takwira ningirikini mota baba mwana, ndanzigarai kumasure. Kutsvikirwa kane murume garai kumasure, ndagariswa kumasure. Tiri kuenda kumusha kuMandari, unoona mwana hembe dziri pai dziri mumonaki. Tasvika kuMandarweni ndaona mwana wangu chikomana. Ndichisvika muruvanze mekumba kwavo, murume wangu akambonita zviya zvekundishungurudza, sabate mwana wangu hure remunhu. Kwai unohure iwe? Ndakaudzwa nevanhu kuti wakuhura. Ndikati zvebasa rei? Handituka. Apo mota yose aifamba chindiridzira music yana Mashau munhu mumwe neimwe yananiko ichinzi dai hanzvadzi yairoorwa, ndikadai ndakaroora yangu ndichitukwa nemusic. Ndakangonyarira guys, varume ava guys, varume ava paya ndakanyarira paya. Ndasvika hangu guys, ndaona mwana wangu ava manheru vamwene vangu avo vakundiwaridzira mubedroom nemurume wangu. Chii chakadaro, chii chavaida kugadzira pakati pevanhu vakarambana vaviri. Isusu takarambana, vondiwaridzira pamwe chete, indorara nemwana wavo manje mubedroom. Ndapinda paya ndati indonokwanisa kurara mukicheni, ndorara zvangu
nana Shai ndorora zvangu nevana no problem. Amweni angu akati all right kuenda gozivei baba tafadza kana ninondorora muno mukitchen pamwe chete here svika ndorora zvangu don't worry ndowaridza kusaidi kwangu ndozvirarira kusaidi kwangu tarara guys. Usiku kawo ndakatanga kubatwa kubatwa makumbo kuchanzvadzirwa makumbo kumusha hakuna magetsi murima kuchanzvadzirwa makumbo usiku ndakara guys nditaura nyaya inonakidza kani guys isai malove master chii manje ndakuzivise ndakati unoda kuti ndikupe chii chaunoda kuti ndikupe hausiriyo wanga uchindituka here rodhiyo sei uchinditi ndiri hure ko wakuda kuti ndikupe chii chauri kuda kuti ndikupe futi iwe wanga uchimbondituka uchiti ndiri hure unoda kuti ndikupei zvikanzi iziniku zvaanokuda kubata ini network yacho inozopedzisira yakundibhowa guys inopedzisira yakundibhowa network kana yakudai so guys imboisai tumastar kuratidza kuti muripo guys network yacho inopedzisira yakundibhowa ichidaro here guys nyaya dzacho ndozodzitaura sei kana network ichibhowa kudai so isai henyu mastar guys ndisireiwo mastar guys isai mastar guys isai mastar musarege henyu nemaraiki saravu musarege kuisa ndisirei data ndinaro guys chairo ndinaro rakawandisa network iri kuda kundinetsa ndatsvanga dzitaura asiwawo ndiri kukuudza kuti ndakati tsvangadzirwa kumakumbo nemurume tsvangadzira kumakumbo guys asi hamusi kuwawo ndiri kukuudza zvinonakidza hamusi kusekerera wani kuratidza kuti ndiri kukuudza zvinonakidza ndatanga kutsvangadzirwa kumakumbo ndikati kweya kuitika ndeipi baba mwana zvikaimbondipawo ndikati ndikupe chii chauda kuti ndikupe zvikaimbondipawo ndikati wakangamwa here wewe kuti pai wanga uchindituka wanga uchinditi ndiri hure kana handi wanga uchiti ndiri hure chimbondipawo mari yacho svikai mari kati handiri hure rinobhadharisa unozviziva zvikaunda mari kwaini mabhondi acho ndaasingamazivi ndapiwa mazibhondi ndikati unondipa $50 ndoyandoda murume wangu tiri mukicheni ndikati nondipa $50 takararama neru yatogwa $50 iya ndanzikwerere ndanzi $50 ndapiwa $50 ini guys ndinopenga guys ndinopenga ndamupa $50 taurai mufara kuti muchitaura kuratidza kuti muripo apa ndatora $50 anga akuda kutojya bota ndatora $50 paya ndaisa ndakarara ndakapfeka hembe dzangu bra zvose ndakati mari yandaisa pazamu svikaichiuya ndikati une makondomu svika makondomu ye ndikati kwandi wanditi ndiri hure ko hure rinogozokupa ndinozokupa sei ndisina makondomu svika unopenga ungandide ndidye bota remukadzi wangu nemakondomu ini ndikati manje wairasa bota ndorawo siri kuzodya ndati guys takarwa kutanga kuma1 kusvika kuchene 4 o'clock tichirwisana achida bota ini mari ndakasungirira mbra handina kumpanda ndakangosungirira mari yangu mbra tichigwisana apo vana vamuka manje ari kuda kutoita zviva zvekuti ari maziva kuti murume kana ave nedhimoni rekuda kutorepa riya anotandira tsinga hachato apo vana vamuka manje munhu akazondibetsera ndimai vacho akati nhama atafadzwa hamwene wangu mukorokore kaini akati nhama atafadzwa hamukuri here munokura kusvika rini munokura rini muchingorwa nemurume haiwa handisingamudi ini murume wangu handichina kana guys handichina kana feeling chero akayakararapa chero akaita sei handichina feeling pari vana chikomana chaive chirimo changu chikomana changa chirimo umwe anga kasara ake kwekwe musikanawo handichina kana feeling naye murume uya ndida kukuudzai guys handichina kana feeling handina kana pandinombonzwa kuti ndinomuda guys ndingatotendere kutohura nechigunduru murodhi murume uya ine handichina kana pandonzwa kana mwoyo naye handina akatena pfungwa dzangu akazita zvimwe zvinhu ndaimuda pandakagara naye 10 years ndichizama kushingirira but for now handichina kana feeling ndoti wakutomusema ndikamuona so chira akauya nemari yakaita sei handichina kana feeling naye uya murume uya ndemunhu handichatombocheuki zvamuchosi guys kana mwoyo wasviba unenge wasviba zvishuwa
unotanga uchamboregerera munhu ka. But ndakatongozozviudza kuti uyu murume uyu haisi type yangu, haisi klasi yangu, nezvaakandita akandidzikisira. Iwe wangu ndanakangozvimirira ndichiti ndiye murume ndiye munhu wandoti hama yangu, aiziva situation yangu, aiziva kurarama kwangu, nezvaakandita akandiratidza kundirwadzisa. So handichina kana mwoyo naye murume. Ndati takarwisana kwakachena, kusense ndakangomuka ndichipfeka ndichitora hembe dzangu ndichibuda ndisina kugeza. Ndikati ndozvionera mberi ndokutodzokera kupi kumba kwangu kwekwe. Kubva ipapo nemurume wangu tikangosangana kunenge kuri ngotukana. Kana akangondiona chete anenge achituka kuti zihure futseke. Hani maona akangosangana neni chero izvozvi izvozvi anombondi unblock ondiblock akangana ane chaari kuda kutaura neni anondi unblock otaura neni chakati ndomupindura zvaneni ndamupindura nyobvu ondiblock ndonyarara ndosiyana nazvo. Kana ane chaanoda unblock otaura neni ndomupindura nyobvu ondiblock. But handizivi kuti why achingoramba achingondituka. Ini handichina kana basa naini. Ini ndakutokwanisa chero kumurongera munhu kuti kana chero akadzokera nemunin'ina wangu uya guys, handichina kana pain naye, handichina kana kumborwadzirwa, handichina zvandichanzwa kuti zvinofamba sei guys, handichina kana basa naye. Hani maona. So guys, nyaya iyi ndaitaurira kuti kune vamwe vanhu vari kurarama life yakaita sei yandakararama inini, inorwadza guys. Hani maona, unenge uripo munhu wakararama life yakaita seyangu yandakararama inini. Hani maona, regai ndimbokunyorerai namba dzangu. Pane vamwe vanhu vanegona vachidawo kufona vane life dzavakararama 062 08 6 321 6. Guys, saka indoda kukuudzai kuti murume uya uyu handichina kana basa naye. Muziva nonzi basa kana basa naye, handichina kana basa naye guys, handichina kana basa naye. Ini chero ndikamuona, chero akadarika ane mari akaita sei, chero akaita magonyeta akaita sei, handichina basa naye. Murume uya ndiye akandikonzeresa kuti ndipinde muchihure mandakapinda, ndiye akandikonzeresa kuti ndirarame situation yandaisafanira kuti dai ndairarama nekuda kwezvinhu zvaakandiitira paupenyu hwangu. Ani maona. So guys, vamwe vane ndijaja kuti why ndakazohura, why ndakazviita, kwakusiri kuda kwangu. But life yandakararama guys yakandirwadza. Ndo zvakazokonzera kuti ndihure, ndibhishure, ndimire muroad. Zveshuwa guys, handidi kunyeba, ndakamira muroad. Ndimbokunyeberei, handikuvanziri. Ende ndinotaura kuti chero pakazouya munhu achitaura kuti dumebhi ihure, munototomupindura kuti watozviziva dumebhi akatotiudza ega nyaya kusvikira asiya. Pari zvino totozviziva kuti haachahure. Handichaindi guys pamberi paMwari kudai so, handichaindi guys. Ndinoda kukuudzai kuti inini dhimoni ranga rakatonipfeka. Hapana, ndaingoti kana uri mukadzi chaicho ndikangokuona kuti unodada chaizvo, kana kuti unooneregwa, kana kuti wangooneregwa uri pamberi pangu so, nekuipa kwangu nezimunhu rangu irori, nekusakwalifaya pane vamwe vakadzi, nekuipa kwangu ikoko, kangoda kungooneregwa uri pamberi pangu, ndikangokuudza kuti muraini mainhingi vanooneregwa. Ndaitongokupa 2 days ndotokuudza kuti alright, ndoda kurara nemurume wake, ndoda kusvirwa nemurume wake, ndoda kumupfidzisa mukadzi uyu. Ende dhimoni ranga rakandibata guys iroro, handisida kunyepa, ndinokonfesa pamberi paMwari kudai so, ranga rakandibata. Varume ndivo vanokonzeresa kuti tiite zvimwe zvinhu zvaunenge usina kufungira. Ndaingoti chero ndakangokora ndoti okay, ndamupfidzisa mukadzi uyu, murume wake ndichatomutsvaga. Ende hapana murume wandoti ndaiti ndikasvikira, kana ndamusvikira aimbotadza kurara neni. Airara neni guys, nekuipa iko kudai, nezimhino rangu irori ramuri kuona iri, nezifesi rangu rakaipa irori ramuri kuona irori guys iri, kana ndazvipira kuti murume uyu ndamuda, ndaimuwina. Ndikangozvipira kuti murume uyu ndamuda, ndaimuhura guys. Pandaihura panguva yacho yandaihura iyoyo ndaimuwina. Hanzi, I'm just passing, thank you for refusing kuti apinde akadaro, thank you, you saved him. Apa achitoita fight yekuda kupinda.
Oh, ndakamusevha ndakamusevha upenyu hwake. Handiwaona ndakamusevha upenyu hwake. Handiwaona pamwe inini ndakuzvigwarira neubhishu hwangu hwandoita kunoku. Handiwaona ndakatosevha upenyu hwake. But murume wangu inini ndaimuda guys. Anga akandisiya nemakore 10 years guys. 10 dzandzakakwana kudai. Anga akandisiya ne10 years. Murume wangu anga akandisiya nazo, but ndaitarisa kuti achava munhu wekuti anenge akandinzwisisa kana kuti sei. Ndiye akapusha upenyu hwangu inini kuti ndiende kuchihuri nditange kutengesa ndiri murodhi. Ani maona kuti nditange kutengesa ndiri murodhi kuda kwemurume wangu. Akusi kuda kwangu guys. Murume wangu ndiye akandipusha. Ende kana nanhasi handimuregereri neunhu hwaakaita nezvinhu zvaakanditadzira pamberi paMwari kudai. Handimuregereri. Ndiye akandikonzerera, ndiye akandipusha kuti ndipinde musituation yakadai nezvese zvandaisangana nazvo. Guys, it's not easy. Ndakudza, it's not easy kurara nevarume 10 or 15 pazuva. Haisi hongu ndinoisa malubricant, utaisa malubricant. Ndakukuudzai guys, vanhu vanorarama, vanhu varimo mahure vanenge vachivhaira kuti tiri kubhishura, tiri kuita mari. Ndakukuudzai guys, teererai kubva kwandiri. Hazvisi, hakusi kudada, handisi kuganza. Ndingaganzi ndichitaura chihure palive. Zvigodadisa kuti ndakamboura ndigoti ndichitaura zvinhu zvinosemesa kudai, ndigoganza nekutaura zvinhu zvinosemesa. Handisi kuganza, but ndoda kutaura kuti kune umwe munhu anenge akasangana ari kutorarama achirarama upenyu hwakaita sehwandakararama, kati hwake upenyu hutori mo. Hani maona munhu iyeye ndichida kuti akwanise kuhila, waone kuti zvinowanikwa, ende matambudziko akadaro anotowanikwa. Hani maona guys, ariko. Inini guys, inini ndaiperforma ndiri marriage guys. Handifungini kana kuti pane vakadzi vanoperforma sekuperforma kwandaita guys. Ini ndaiperforma guys. Itai muchifona kana pane anenge ane zvinyaya dzakewo dzada kutaura through, kana mabhisho angu ari papa, kana ane nyaya yakewo paanenge achidawo kungovhunzurudza kuti handicharida kuvhunza pandiri. Feel free, phone 9 not WhatsApp call. Kuita kufona namba ndaisa pascreen apa. Hani maona mofona, unenge uchida kuvhunza unobvunza ndokupindura. Kana wapedza kufona wotaura zvaunenge wataura ndokupindurawo. Kana wapedza kudi kufona tichienderera mberi nelive yedu. Handei guys, hanzi you are beautiful. Wati malubricant kudi guys. Alright, malubricant ndachitaura kuti it's not easy kurara nevarume 10 or 15 or 5 chero 4 pazuva. Chero zvangu ndishandisa lubricant yekuti ndikasvinira ndikaisa mubota rangu, mumugodhi mangu, muyonini, zvinotsvedza, inopinda iri qapa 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 qapa. Ana munoziva kuti varume ava, ende futi ka varume ava handizivi kuti varume ava vakaita zvekuita sei. Munomboziva here kuti mabhishu chaiwo haana zvaanotombopfeka kana kuita sei. Hongu anozopfeka kuzopfekawo kugadzira asisa bhishu akuda kumboti regai ndimbozorora ndimbogadzira nhengo dzangu. Munomboziva here kuti varume venyu anotoenda kune bhishu iroro ndasvinira mazijeli muchiti kap ototiwedzera majeli muchitange mvura. Asi unoona murume achitiza mukadzi wake ari mumba kuti kwai mvura yawandisa, asi achienda kunotenga murodhi kwaari kuisigwa lubricant, kwaari kukwira ichiti zvichikwata. Pabuda Peter, pabuda umwe John, pabuda Hameno kuti ani, pamusoro pazvo iye ari kuuya. Asi unoona murume achitiza, achienda futi kune mabhishu akadaro. Varume ngonopuwere ndo asinawo guys. Ndombozama kukuudzaiwo futi. Asi hazvisirizvo zvekuti imimi vakadzi mobva mazoti maneta. No, ina handipi, handitsigiri, handina rutsigiro rwekuti mukadzi akaroorwa anenge anoti aneta. Hanzi une mwoyo wakanaka to uchiti umuregerere because dai wakasindimara you could have dragged him in zvisine. Chitsvaga nyasha ndakaona ane nhoroondo seyako vakadayirwa nedenga. Ichokwadi ya inewo dengawo riri kutondidavira zvisingaiti. Ende denga ndoda kutenda guys, ndoda kutenda madhari pano.
ende ndinoda kutenda through futi SIS MELLY guys. Andizivi kuti ndinovatenda sei SIS MELLY guys, andizivi kuti ndinovatenda nei, asi kana ndasimudzirwawo naMwari kusvika paachandisvitsa pacho, chekutenda handingazoshayikwi. Ndichaitawo chihombe chinoshamisa pamusoro paSIS MELLY guys. SIS MELLY ndo vakaita kuti ndive ndiri pano, ndakakwanisa kusiya chihure guys, nekuda kwenyu through imi madharisi manyama muri pano, madharisi manyama, mabhishu manyama, madharisi manyama, vana mama manyama vasiri mabhishu, nemabhishu mama madharisi manyama ari parapa. Ndinoda kungokutendai mose guys, ndinokudai. Murambe mune mwoyo wenyu wamuinawo ukundisumudzira. Makangondigamuchira ndiri sezvandandi kuti dumebhi anohura. Hamuna kumboda kana kumboti atidi kuwirirana atidi, hamuna mboda kundituka. Chero ndikataura zvinobhowa nyobvo sei, mune muchingoti dumebhi tokudai wakadaro. Ndinoda kukutendai guys. Iko zvino mudharisi, through mudharisi ari pano guys, anonditira zviombe guys. Handidi kusvora guys, anonditira zviombe guys. Izvo ndiri kuda kunyora musi wa10 ndinonyora exam yangu. Pasawo exam yangu ndakutoenda kuno apply kuZimbabwe mavisa angu. Ndakutoenda kupi? England guys. Ani maona. Ndosikana paya muchiwa mucomment section ndichiti vari ku England uku vanokwanisa kundi accommodate 2 days. Not 2 days. Mwedzi 1 kana network inoda kutiza. Vanokwanisa kumbonditoro mwedzi 2 mombogarawo nene. Ani maona. Heka guys, mombogara ne because inini mene yangu inini hasi ku England. Munhu ari kundibetsera but ari kumwewo kwaari, anoda kuti ndiende ikoko, but ndine zvose ano network guys iri kuita zvinobhowa network yacho yakuda kutanga kuita nhiko yokunyebera, network isade kunyepedzera kuzungaira. So guys, inini sponsor wangu inini andifunga munomuziva one akangotaura pajekerere munomuziva, handi maona guys. So ndio zvacho zvandiri kutaura kuti izvozvozvo ane mwoyo wakanaka, ende handizivi kuti ndinomutenda nei munhu wakadaro through SIS MELLY guys. Nemi madharisi muri pano ndinochengetwa nemadharisi guys, handingozouyi zvangu ndichiti bvu ndichingoyanika. Madharisi vanondichengeta. Izvozvini hembe ndakagamuchira kubva kuUK uko dzakatotumidzirwa dzikauya nekorea guys, zvikanzi dumebhi hembe dzako idzo ndakanogamuchira guys, dzikauya dzikabva kuUK ikoko. Nemi madharisi muri pano guys, ndimi muri kundisumudzira guys, ndinemi guys. Munhamo nematambudziko handisi kuenda kubasa, handisi kuenda kuchibhishu, but ndiri kurarama, ndiri kutsvukira, ndiri kuglowa. Unotowana watoisigwa mari dumebhi cheki. Since usiri kuenda kubasa uchienda kuchikoro, tikutoona kuti zviri kukuremera. Rega timbomira newe. Yes, handingarambi ndichiti munhu ari kundiendesa kuchikoro arida kunditengera kosi. Ndobva ndamuremedza kuti atenge chikafu everything. Ndakangozviudza kuti ndichamboshingirira ndichita zvechikoro, handidi kunoita zvechibhishu, ndichararama. Yes, ndinorarama. Varipo wani Mwari ari kutovhurira vamwe, vari kutoitawo kuti ndirarame ndichitumirwa mari, ndichitenga chikafu, ndichikavhiridza zvacho izvozvozvo. Mwana wangu ariko kumusha ndakangoti pandakanda kusiya ndakabhadharana matemu ake kuchikoro, ndikanyarara zvakadaro, ndikatenga magrosari anomaona, ndakatumira magrosari ariko, ndoziva kuti pagrosari rechikafu zvose ari kudya. Inini ndikatambura ndiri kunoko, asi ndoziva kuti upenyu hwangu kwawakuinda hwakuda kunaka. Ndosaka ndichiti madharisi ndinokutendai mose, musaitire ini, muitira nevakawanda guys, ndinokutendai. Inini guys ndaive ndiri bhishu rekuti ndakamboita nguva yekuti ndaifamba ndakaisa banga mubhegi, ndakaita bhishu ndikaita senior bhishu. Mazvinzwa nyaya dzese dzamunondiudza kuti pano panenge pane vanhu vanopisa kana kuti vanhu vanoita sei, ndikatarisa murume guys, kana iri ndakapanduka guys pakusvika panyaya yekuita chimbwa mupengo, kupanduka guys, ndikakutarisa so guys, ndakaipa ndinovhara zvakawanda, kugara ndichisekerera kudai kuvhara zvakawanda. Ndakaita nguva yekuti ndaifamba ndakaisa banga mubhegi, so kufamba ndakaisa banga mubhegi, so handi munongoziva kuti mahure
kana ukanomira mustreet unochingozviudza kuti angoya achingonditi zvakati ndiri kutomucheka nebanga ndiri kutomuindisa ende hasi kumira ende anomoziva kuti kune vamwe varume vanenge vachizouya vachida kuzoita mwoyo wakaipa kumahure kumabhishu saka iwe unenge wakatongogadzirira kuti chauya akangonangana neni ndotobaya asi ndoda kutenda Mwari kubva zvandakapinda muchihure handina kana scratch yebanga handina kana kumbovera ndaisangana netsaona yakanyanyisa guys asi ndingangotaura zvangu kuti ndingangotaura kuti ndingasangana netsaona yekuti munhu okuita obva ada kurwa newe oda kukutorera mari kuti ndipe mari yangu tobva tatanga kurwa hanomaona kwete nditi ndakabayiwa nebanga kana kubvira ndatemwa nebhotoro kana kumboita musindo no ipapo ndoda kungotenda Mwari ndadzamara ndasiya chihure guys handina kana vanga rebanga ini kana ende chihure chacho handina kumbochihura makore akawandisa chihure ndakatanga 2020 now ndakasiya 2023 uno watiri guys 2020 21 22 23 3 years guys ndo dzandakahura but pa 3 years idzodzo toda kuudzai guys ndanga ndava senior ndatova senior kudarika mamwe mahure anozviti anohura ini ndanga ndava senior bishu kwete zvekutamba zvekuti handiudzirwi guys handiudzirwi but ndoda kukuudzai kuti chihure chandaita yanga isiriyo calling yangu indoziva kuti haisiriyo calling yangu nditori necalling yangu yandinayo guys kutoti ini munhu ndinotokwanisa kukuudza kuti zvakati ndikatomisa imba yomwe munhu iri kutotambudzika ikatomira zvakanaka guys ndaikudza kuti ndaenda kumasoini guys ndaiyananisa vanhu ndaibetsera vakadzi vakawanda guys but zvose izvi zvakazongoitika nekuda kwemurume wangu ndiye akandipusha guys otherwise danga asina kutora munin'ina wangu kana kudai ndakanetsana nemutoro pamwe ndingadai ndiri mumarriage but ndiye akandipusha dzamara kusvika first born yekuti ndikazvifunga first born yangu no moyo wangu unorwadza kusvika kokupedzisira ndobva ndabvunza kuti kuwai Mwari zvakaitirwa inini inga wandairapa vana vevamwe vachipora kuwangu mwana sei akangorwara akabva atongoshayika chii chakaitika madarirei kundiseka apo ndiri nherera handina vabereki chii ndingoriwo 1 ndakazvarwa ndiri 1 zvinonyanya kundirwadza guys ndosikani muchiona ndinovhara zvakawanda guys mumwoyo mangu munenge muine bundu ndopaya pekuti kana ndikatsamwa zveshuwa manzi yamunoona yandinogara ndisina kusunga ndikagara ndakaisunga guys ndiri chimbwa mupengo ngani maona chimboisai master ndimbokuvhurirai futi imwe hombe kuti ndaishuta mafirimu akaita sei isai master guys master malavu zvimalike kuratidza kuti muri kuhuhwa here ndiri kuglow here guys chimboisaika kuti ndiri kuglow here guys hai guys kowai mangonyarira ndiri kuglow here muri kungoteerera muchadi kundudza kuti ndiri kuglow muchiripo here guys ndiri kuona senge musisipo ini muchiripo kungonyarira ngoti zi musisatauri makanyarira muchiripo here guys ndochinja nyaya muchiripo here guys muripo here guys mangojairaka kuti mwe mchida kuinda guys kunenge kune zvinyaya zvisina basa uyai pano timbotaurira nyaya dzine basa nyaya yekuti inotopa umwe munhu mazano imwe munhu ari kutambudzika sofa akateerera nyaya yangu anochinja upenyu nenyaya yadumebhi pano umwe munhu zvinhu zvake zvinomuitira zvakanaka ungava uri mukadzi uri mumba uri kunetsekana nemarriage yako chengeta marriage iyo ndeyako usaputsa marriage yako usabudira marriage yako nekuda kwekuti marriage yako yanetsa nebhishu haridiwi nemurume varume varipo network ona izvo ndo iri kunetsa itai kuti ndizive kuti muri kunzwa here hani maona guys muri kunzwa here guys musabve mangonyarira ndechida kunzwa kuti network yangu imimi neni tiri kunzwanana here itai muchitaura guys itai muchitaura ndoda kunzwa kuti muri kunzwa here guys muri kunzwa here muri kuzvinzwa here guys network yazondishungurudza yandishungurudza guys kundinetsa chaiko network network ma1 guys network ma1 at least nyaya yatachida kutaura imwe mambonzwa network yacho iri kunetsa guys network ma1 guys iri kushungurudza nimaona network yacho ma1 yashungurudza yanetsa guys network ma1 so ndo nyaya yandachida kutaura guys
kuti nditaure kuti ungava uri mumarriage yako uri kushungurudzika guys. Marriage yakakosha guys. Nesuwo tinotovadawo varume. Tikutovada varume guys. Mabhishu anenge achitovada varume, asi kuti uchamuwana kupi murume anozvida munhu aimira kubva wako. Zita rakatoshedhiwa, asi unenge wakatosvibisa zita rako wega. Iwe uwanikwa munhu uchida kusiyira marriage nekuti kwazouya bhishu randishungurudza randitambudza bhishu kana kuti dumebhi kana asingamiri kubhawa. Haiwa, hanzi takukunzwa. Alright. Ane maona guys. So ini ndoda kungotaura kuti usaure mwoyo paunenge uri. Varume kunze uku vangwara mazivano. Vanongoda kunozvitestira zvavo vachizvidzokera kwamuri. So musavhungidzire kuti inini ndichati kana ndikawana munhu wandawana angauya achida kundinyepera inini pandiri achinditi anondida iye ane mukadzi wake, ndobva ndafunga kuti ndoti yes kana neni ndatonyura kwauri. No, ndidaro guys. Ndinopinda netsoka. Ndapinda netsoka ndozvijira ndopukuta muromo. Ndodla mari zvangu ndonyarara ndosiyana nazvo. Nditomudza kuti rudo kuchiri nerudo mazivano. Ini ndimi wamuchagona marriage yenyu matanga maigadzirisa kunze uko. Makuda kuzouya kwandiri kuti muzondijuta inini. Ndini wamuchagona. Mazvinzwa guys. Kana panga vane vakadzi vasina varume vari pano, musambofe makajutiwa nevarume. Matsotsi kungouya kuda kungozotikoroverera zviweti zvedu. Vakorovhera zviweti zvedu voenda kuseri kuvakadzi vavo vonokumbira ruregerero kana achinge abatiwa. Guys, kana chida kuenda period ndinovaviwa mhino. Mozviitawo here ndinowa mhino dzichivava kana ndakuda kuenda kuperiod. Ameno inenge iri sign iyoyi. Mazuva ekuita period ndovaviwa mhino. Ameno kuti chi munozvinzwa here kana kuti ndindoga ndinozvinzwa guys. Ameno pamwe maybe ndindoga ndozvinzwa. Ndowa mhino dzangu dzichivava. Mazuva period yakangokwana chete mhino dzangu dzinovava. Ameno kuti chi kuda ndindoga ndinozviwa. Ameno kuti imiwo memuchizviwa. So guys, tisambofe takanyeperana mudzimba. Ndaishuta mafirimu guys. Hapana jurawo ndinoti jurawo ndikariona ndaitadza kukwira ini nekuda kwemurume wangu guys. Ndaishuta mafirimu guys. Ndaiperforma. Manzwa ndichipenga but hazina zvazvakashanda. Ndoda kukudzai kana pane vamwe vakadzi vanoperforma anoti anopenga anopopotera network chakubowa guys. Chiregai tingotaura zvekupedzisira then toita imwe part 3 tichaitaura mangwana guys. Part 3 tichataura mangwana. Rega tingotaura zvekungopedzisa because network yacho yakunetsa. Part 3 tichadzoka mangwana totaura part 3 network yacho iri kunetsa. Nemaona kuti network iri kunetsa. Zvandachitaura kuti guys, ini ndaipenga animaona ndaijamba majurawo. Ipati 3 ndoda kukuudzai imwe nhoroondo yandoda kukuudzai guys yamangwana. Tichaitaura mangwana, asi ndoda kukuudzai kuti zvino ndiripi nekupenga kwandaiita ikoko. So ndoda kungoudza wewe mudikani kana uripo kana unga mukadzi wemunhu unoti unozviti unopengera magirlfriend kana kuti unoita sei. Dzikama uri mumba mako. Gara, hakuna kwaunoenda. Imba yako iyoyo ndeyako ishingirire. Uripo uri papa. Muri kundinzwa here guys? Say my love my likes. Ushingirire uri papa, hakuna kwaunoenda. Imba iyoyo ndeyako. Usaisire umwe munhu. Ungasire imba yako umwe munhu. Hazviti. Never. Ndoramba. Ndingasiri imba yangu umwe munhu. Hazviti guys. Hazviti ini guys ndashuta mafirimu guys. Moza unonzi firimu. Ndoda kukuudzai guys kuti ini hapana firimu randisina kushuta guys. Ndaishuta mafirimu guys. Ndakamboendera nyaya iyi ndoda kuitaura papati 3 yamangwana. Nyaya iyi yefirimu yandakamboshuta ndoda kukuudzai guys. Ende nyaya yekutaura kwandichiita ndichida kuti tibetserane kune vaya vakadzi vari kutambudzika arimo mumamarriage edu animaona. Ende unenge uchitambudzika usingatozivi kuti vanhu vakawanda varimo vari kusangana nazvo vari kutambudzika. Vakawanda havangofambi vachifukura hapo animaona. Usika ndichiti kana utombori neusheya naye sheya uchitaura zvinhu zvaonazvo zvibve. Usarambe wakasungirira pamwoyo apo. Unofa. Unoita depression. Dikani. Unoita depression. Ita move on. Urimo mukati mumba mako imomo mumarriage yako. Zvaga zvekuita uite.
tengesa uite ungotarisa sikamu uite senge usiri kuriziva. Kana uchienda kubasa enda kubasa uite senge usiri kuona zvariri kuita sasikamu imomo. Ngariinde rinoshurana nadhumebhi ikoko, asi nguva yekuti yekubhishura ichakwana, yekuti zvipere zvichadi ichasvika. Rega rinde rinobhishurana nadhumebhi asi richadzoka, rinongodzoka mumba, rinodzoka because vana bhishu, mabhishu akaita sevamwe mabhishu andoziva ane type yana dhumebhi. No, ina nditodi munhu ndinomuda kana ane mari, kana asina mari handidi ini munhu handitodi. Kana asina mari, kana kune mabhishu akaita sa zvandiri kutaura varipo, handidi munhu kana asina mari ndinotohwa kutosemeswa zvavo. Ndomuda ane mari, asina mari ndomudi. Saka varume havagari, anodzoka ikoko. Kana nguva yake yakwana anouya ikoko. Usazvinetse hako mudikana kana uchitambudzika, kana uchitambudzikwa mumarriage, kana kuti mujolo wakunyisa zvakaita sei. Ita move on uri mumarriage yako, enderera mberi neupenyu uri mumarriage yako, ugere. Ukada kuti waputsa imba waenda wanovaka, unosvika kupi? Unosvika kupi guys? Unosvika kupi? Chimboisai malavhu nemalike kwekupedzisira tichionekana. Unosvika kupi guys? Unosvika kupi? Because ndakuda kuchiverenga. Ndine ise yandoda kunyora guys. Ndine ise yandoda kunyora guys. Nhasi ndofunga tatandara ndambokuudzai nyaya dzinonakidza, nyaya dzine musoro guys. Ndofunga tambotaura nyaya dzinovaka vamwe. Mangwana ndiri kuuya nepati 3 guys. Ndoya nepati 3. Munge mupo pati 3 ndinoya nayo mangwana. Ndokuudzai guys kuti pati 3 ndoitira. Pati 3 ndiri kutaura kwamurimi vakadzi vanozviti munopenga, munopopota, munozviti hamubviri, munodya marasha. Ndozvanoda kutaura pati 3 yangu. Vakadzi vanozviti vanodya marasha. Dzikamai mai neya muri momuchi mumba, muri imomo mumba. Mazvinzwai, dzikamai, move on neupenyu hwako. Usafunge zvakawanda. Ichakwana nguva yekuti achaneta murume mugogarisana zvigonaka. Mabhishuko hapana. Idyaiwo bota makanyarara. Usashungurudze mwana wevanhu. Varume havasi vedu aya. Bhishurai muchidya muromo, muchipukuta muromo, mosiyana nevarume vevanhu. Tsvaga wako kana chidhara chako chaunotsvaga wozvitsvagira, wogezesa chako chidhara. Mablessings, Mwari anokupa mablessings ende unovhurikwa zvakawanda zvinodarika izvozvo. Inangu guys for now marriage chimbondimirirai. Kana ndakuda marriage guys ndinongowe hangu dzangu nyaya ndinotaura saizvozvo. Ndongodzoka ndokudza kuti madharisi oye ndakuda marriage. Zvandinongotaura wanu kuti guys mazano ndafa nenyeri. Zvandinongotaura mazano nyeri yakazondirova guys. Ndongodzoka kana ndoda marriage kuti ndakuda marriage. Kana akazvipira here anongobudawo dhumebhi. Ndokutaura kwandinongoita. Dzangu nyaya ndotaura ndega inini. So guys muve nezuva rakanaka. Ndakuda kuverenga, ndakuda kuti hazvichikoro guys. Ndine ise yandoda kunyora ise. Pane ise yandoda kunyora yakatotarisirwa ndofanira kutoti nditoikanda itomakiwa guys. Ndokugara ndichingoti madharisi manyama ndinokudai, dhumebhi wenyu ndinokudai zvisingaiti. Musi wa10 ndine exam guys. Ndine exam musi wa10. Musi wa10 ndine exam. So ndikutanga nda musi wa9 nemusi wa10. Ise yandoda kukupa ndinovata 4 izvozvi kubva panapa ndakutoita zvekuverenga 4 ndopa ndovata. Ndanga ndatojaira kana kuenda kurodhi kunomira murodhi kuchibhishu. Ndo zvinondiita kuti ndinonoke kurara ndakuverenga zvangu. Nekuti hope dzacho ndendisina. Ndakutoita zvekuverenga ipapapa. Ndichadziwa nepinda ndajaira kubhishu. Bishu. Handichabhishuri. Ndamunhu kwaye no more bhishuring handibhishuri. Asi kana marasha akauya kwandiri ndinogamuchira. Munhu andifanirawo zvake kandine mari akanditsvaka. Ndotorawo mari ndodla muromo ndopukuta. Ina handipo pakunetsa vanhu vevanhu. Murambe muchindifarirawo madharisi sekundifarira kwamunota. Ndinokufarirai guys. Muve nezuva rakanaka. Murare hope dzeumambo. Handika guys. Ndoziziva kuti izvozvi makuda kutoenda kunonzi chi kuCatflix. Makuda unoona Catflix ndokuziva ikaimi. Ndokuziva hanzi thanks na Victoria. Ndiye ndichisharewo nevamwe guys. Ndichishare kuti pane mumwe munhu anenge achida kuti tishare titaure zvinoitika handi. Saka ndiye ndichisharewo nemumwe munhu ari kurarama
zvimwe zvinhu zvisingaiti. Saka tichida kungoti tingoudzana tidzidzisane. Network ndo zvayo yatsika, but ndambozama ndofunga ane nzeve anzwa. Apa ndataura ane nzeve anzwa, vateerera vateererawo guys. Ani maona ane nzeve anzwa guys. Ani maona ane nzeve anzwa zvandataura. Bye guys. Hanzi God bless you. Thank you. Kana nemiwo muve kana makuinda kuNetflix munoteerera, kana makurara murarewo nezuva rakanaka guys. Mungoisawo munamato papiro motiwo Mwari rangariraiwo nadhumebhi sezvo akuitawo zvechikoro zvinhu zvake zvivhurikewo, iyo zama raachanyora agopasa kukwanisawo kuaplya vhisa rake kuenda kuEngland. Sezvo Mwari vachida kundisumudzira since ndakasiya chibhishu, ndikangofoira guys, ndatofoira ndikwanisi kudi kuzoaplya vhisa. Saka muramba muchindisawo kumunamato kuti mhepo dziya dzinenge dzichidawo kusumuka dziya dzikwanisikewo dzidzikamewo dzikamawo guys. Ani maona so ndichitokumbirawo nemunamato yenyu kusvika kumaende. Ndinemi kubva pakutanga ndichitanga kuita kosi yangu yecaregiver. Ndaikudzai kuti ndapa kosi yecaregiver ndakapedza, ndakapasa mapractical ndakapedza. Zvino ndakuverenga English guys. Saka ndichiti mundisewo pamunamato guys. Ani maona mundisewo pamunamato. Maona guys, love you mose. Murare zvakanaka guys. Bye bye.